pamusoro chakambiri pamusoro wadai iyi yakambopinda mudare last year iri nhau yekuti vamushanga wangu vachimakarira dzanza kutatora mukadzi wangu wakati wakabata hembe nejuice kaningeno madna saka vamushanga wataura madna wakaenda waya nemaresults vamushanga. Sorry, Mambo. I'm sorry, Mambo. What did continue? This is part 2 of this case. Was one not an issue with what I would try to follow my issues. Part 1, part 2, part 3, so this is part 2 of the case. All right. The instruction ya magandi kuti ndiende kunocheka ma DNA. Ndakaenda kune global DNA. Ndakaenda kune ma globals esa kune vano provide service akataura kuti havakwanisi kuita ma DNA emunhu nehembe dzake. Right. Vakandifa police central vakanditi wasvika police pane pavanomboita zvazvoti kana munhu akaba vanogona kunocheka zvavadonedza izvozvo kana iri hembe kana iri chini. I went there. Ndasvika ikoko vakaita find out food from Wilkins Hospital Harare. Still vakati hatisviki. So I'm back kuti nditenge that feedback kuti ndo zvandakawana out of that. Right. Then tiri papo hembe dzake ndinadzo. This is my evidence. And pakachanganya iyona takaenda kwaishe muchena tichipa report. Patakasvika kwaishe muchena murume akataura kuti pamberi paishe muchena hembe dzine murume uyu dzandinadzo nini ndini ndakamubvisa bhutsu ndikamubvisa hembe ndikadzitora ndamuwana ari mumba mangu. I think I've got a witness anga arimo in that court andauya naye ari pana akagara akapinda imomo. And I've got the audio yakatorekodwa futi that day achitotaura iyi. That's another evidence that I have. And I think that affair yavari kurana vanhu 12 iri kutozikanwa area yedu yese. Kana payakauya pano paya tichidzoka uko vanhu vatoti haina kutopera inga kana hembe dzacho totodziziva physically muno hembe dzemunhu totoziva saka tafunga kuti ichabva yatopera. Problem is what happened is far as looking at the DNA test. It means that the evidence available is not enough to convict a person. Because you also wrote hembe dzake and dzawaka and things like that. And he's saying no, hembe dzake. And so, how do we prove that? He has never done. You wouldn't do that. Yes, physical, you don't know. It's not true. You don't know. But in this court, I'm not going to do that. Kuti akabva kumbi kwamcheni asi mukoti munomagadi akaramba andi parikuti ka conflict of interest ka uko akabvumira chikuno kwanga ayo izvozvo ndikutora uzopointi kuzotoita defect yekuti takuti isu takati ngaichienda hayo DNA test anditi is because zvese even news nezvakaitwa kwamuchena zvisaka zvidii ari kuzviramba anditi so is your word against his word. And so we need to prove who is wrong for the PhD. And
ini anofana kufungira kuti yes ndikakwanisa kandotozosheki iyi nemara yenshuwa ndeyake but akati haisi yamo how do I prove that? Amona isu tutika ini kutofunga kwatandi kuita kwakuri kwekuti andikahembe zacho nazo iye andikanazi zvake hauna here munhu anoziva zvemushonga. Yes, I was given my advice. I go on and on about. Ayo, you know, Basira. I don't know. Don't pass it. Don't pass it. Here, Saka, you will use that thing by damaging the person or another. Thank you very much. You will in this Saka, Karabuyaza, in this I made the Buyaza. I walk on another name to come son. Inini adauti ndo kwa zembuza ataparusia. Anopora muridzi wehembe. Ndiye ndo sadukta. Zati iwewe chiitu. So that means next time. Inini alichadzodzo kisukuno chinzi. Kadzoka kumba kwakota kukisori. Sadukta la kama. Alaona iwe ndi chichi. Sipa mweche. Because inini I was looking at this case in the aspect yekuti chi kuno kudokwa ichaperera. Asi kana zvarambao there's another option. Those are two. Because option number 2. Because in any kunoka, data what in wrong champana babi. But DNA. Antika. Sakana DNA yaramba. Antika. So it means in a way Antika now with your champana the hippie now. And it's because of it. Why? But for my witness, I told her. I don't know. My witness, Antika. My witness out or do that my witness if you walk up with a face. Witness hiyo yakawa uona watu wakabata na mpaka furachi gumbezi andika ndio witness hiyo. That means I made a mistake myself. Sorry? That means me did a mistake. Yes. I should have stayed with these two people. That was enough evidence. Aiwa, izo tu. Maboska fanu kwa baya. Ayo, never know about. Boss, izo zautoneta ini. Nira nobati. Kati izo zakawe. Maboska fanu kwa baya shukuru yake. Waifana kuisa maki. Ya waifana kuya lazima kukoshi wote. Ichiga ichekule ndinda katsapo jina tsafu. Uyu chaisai panze wele kule ndinda katsapo jina. But now izo zile ndi. Ulete, chimuntora ewa iri ndiwe. Andisi. Waramba kuti imba zidzapo. Waramba kuti anomuona. Akabva kuti vakatofonera vakati anganifonera tatitese vanomborobata ngomona. Kuti muno mukoti muno andika zvese zvomutaura kuti kunzo kwakabvuma asi munomakati muno akaramba anoona saka inini my judgment is not based on another court, is based about what happened in this court. Anditi saka ndofanda kuti neona iwewe nenishamwati munhu ane hembe dzakasara mumba tamushaya iwewe neni uzazvizvagadzirisa ini ndikuti machi kana uine munhu waunoziva iwe woziva isi mhosva ba bozi kana mujeri uzokaroya munhu hauna munhu wakaroya anditi munhu ane hembe dzake kana asida kuroyiwa uyotora hembe dzake dzako andina kunendiwa DNA yadini yaramba iwe hembe andikaonadzo chitsvaga wana sekuru vaya vanotaura kuti pano wotuma zvidhoma zvonokwatura muridzi wechi wehembe kana azokwatura uchazoya kuti mambo ndini saka inosanetsekena. Alright, it's fine. So that's where you end. What is fine? No, that was in as much as probability iri kunditaurira kuti pane zvakaitika zvese is most likely kuti vanhu vaidii waitanana and but I have to prove it now. Kana you have to prove it beyond reasonable doubt yekuti zveshe vanhu ndakawadi ndakawabata. The only mistake iripo ndekuti tapapaine kana picture yekuti ndio awo and witness inoti patakaenda nemunhu ndani nanhingi nanhingi so uyu takaona wakadai wakadai uyu akazotiza ari mushwinda anditi
akazopfekera short akuzokupi kuroad ati saka all those are but it's your word now against this because you are not enough for that. Yeah, I understand, but cases like this used to happen even long back. Kustombo na mafuni ema eutanzo nokura photo but aingo munhu ane mhosva aingobatwa zvakanaka kuti mabati yakama isungaiti mubati neway ipopo ndanzwa kuti you told me that's the way to go. That is the last option. Ndoyasara yebhozwa kuzoita kuti ndopakazoya nyaya yenyoka kuti nyaya yenyoka izouya kuti vanhu vangu kudetsa kubata varora nevakadzi wewana. I did not come here to revenge to this guys. I came here for justice. Izwa ndosana justice iri kuti iwewe andika munhu wamutsvaga wamushaya munhu wataura kuti komana ndibatsire uye hakutitaurira munhu wadii warasa saka hausina. But the last thing I want to tell you is also if a parent they are going to boast. Takatota hapana zvamuti. Aiwa iwo don't listen. Let me say what was going on there. Hanzi Mambo taitoshanda naye kumagweja kunonzi hanzi kuti hadzena saka ogogote munhu munhu ndinomuziva andira uyu andikuziva ndokutara chokwadi andinokurema muchena and even time yandakakura muchena angasati akurawo kana nyama ndakaita pastor muchena the time ndakaita pastor muchena kana kuzvarwa pamwakazadzira kuzvarwa anobva ndamutamba naibo anditomuziva saka zvokundiona ndikupfuura kana ukawasvika pachigayo changu wogara pachigayo pangu ndosvika uripo pachigayo pangu unoti hamambo ndomuziva pachigayo pake ndogara ndiripo asingandizivi saka ininika iyoyo kana aritotaura izvo kana utone recording kana chii chekutaura ndizvautaura ndipandiro muchajawo kana utone proof yekuti zvarutofamba achitaura andisika produce that to me ndipandatoita game rangu izvozvo because munhu akadaro anoshekisa zita rangu munhu iye anoshekisa zita rani saka anoshekisa zita rangu nenu anoti happy handitofana nazvo kana wakarara nemukadzi wako nemukadzi wemunhu I was not there. Saka basa rangu handikudifenda bereka vanopara mhosva yako nomimwe vanhu vangana vanoziva justice muzinda kana justice chapi kana justice saka being hama kana chiya justice chapi doesn't mean kuti ukapara mhosva yako ikaenda kuhaikoti unofanira kubuda nekuti urame yachachi inini munokune wandanga mutasa nokudza wandanga mutasa chaiyo chaiyo wana mai vangu chaiyo chaiyo wakamuchira vanhu wakabva mai vako sekuru vangu chaiyo chaiyo wakapagara wakatongwa akabakwa nemhosva yake kuuyo handisikatoziva nokusangana naye mstreet. All right, thank you. And from there, I think I've got a protection order and after this. Yakanyorwa kunzi inofanirwa to be cancelled after judgment. Sorry, after judgment. Saka, if I can have the right to yekuti mapedza nenyaya yacho, then I can. The judgment is supposed to we have failed to establish wakadi wakaoneka wakanaka chii wese uchiri message nemukadzi varikuma ndo protection order yacho yanduti yakatoisonzi cannot go anywhere. handisibuza kuti muri kugare muchiri message ezvino are you still married? Are you still couples? muchobikirana here? No, we are no longer together. Ndiripo pamba. Muripo pamba. Muripo pamba pa muripo pamba pake sani kemurumo kane vana vangu. sorry Muripo sani inini ndakaenda kukoti. mati muripo pamba penyu newanati semurume wangu ndosakatavuza kuti nemuripo muchiri mese iye ndiye asiri kuuya asi nini pamba ndiri
wapamba zvinokuti muchimese chinozi muri mese ka muchikubikirana here muchiri kurara mese here mumagumbezi muchiri kutengera imba ichipo here nhasi kuya hadzisi zita ndiani Abigail Baton B-A-R-T-O. protection order yakanga ine kuti murume uyu muruda akuya pamba iye akanzi nedare asauye pamba protection Yeah. akauya pamba hapo kuda kwabvunza zvandingabvunza pandiziva kuti murume uyu anofana kuya pamba apa ira according to mapapers inini patakataura kukoti vakati protection order iyi nyekutiwo usavhiringwe iye handimudzingewo vana vangu vanouyawo nguva yavanodini vakauyawo kuholiday vakauya vana vangu tine vana inini ndiri kumba kwamuchena vedu inini ndiri kwamuchena saka vana vanomboenda kuna baba wacho pakati pewiki voya every weekend vachiuya kumba kwamuchena zvatati chingoita makore ese because tine 8 years tiri kwamuchena ikoko saka ingoya weekend iye achidini achiuya every Friday kusvika weekend yese anenge ari saka ndakangonzi chingogarai then vana vanenge vachingouyawo as usual nekungoita zvese zvavarungoitawo zvevana zvemafizi zvacho zvaasingabhadhari futi kana kuchira muchiudana naye rudo ruchipwera handichengeti baba ndichamurire amuchamurire ndakatogarira vana vangu ndo vandakatogarira kumuda handihai ninangu ava because ndii ndaitongomuitira ndaingoita zvekungotiwo semurume wangu but ndakutonoti iye wacho zviri nani kutobva ndatongozvigarira zvitori nani I've got a problem with somebody. Somebody where in the last paragraph, okay, I remain committed to resolving this matter respectively through the proper legal and cultural processes, and I am seeking the dissolution of the customary marriage based on irreconcilable differences, and the breach of marital trust is supported by the testimony of evidence. What do you mean? apa ndihandi kuti pane zvakaitika. I have come to a situation yekuti I am cutting off the marriage. No, it's not. Pane chinhu chinonzi contract. You can't tell me that I remain committed to resolving this matter successfully and respectively. And you are talking about and through the proper and legal cultural process. Then the next statement would end. I am seeking the dissolution of the customary marriage based on irreconcilable differences. What do you mean? I remain committed to resolving. What do you mean? Procedural. You are committed to resolving. If you are committed to resolving, then it means dissolution of the marriage is out of the picture. Your first statement, you are committed to resolve to resolve this matter respectively through the proper legal and cultural process. And your first statement. I think the next statement of what? End. I am seeking the dissolution of the customary marriage based on irreconcilable differences. No, maybe what I wanted to say. It's contradictory. No, I'm trying to correct that. Yes. I was trying to say I would follow traditional
processes, like what I'm doing now, and heading to dissolution of this marriage. Those are kutaura. Word order, the word choice. And this choice of word and the order of the wedding. And this new meaning to whatever statement that you make. And so ukashaisha wedding and kana ukashaisha word order and inokwanisa kuchinja the meaning of what you want to say. Yes, not with a contra to the first statement because my statement that I remain committed to resolving this matter respectively. And that's the respect this statement. Not with the statement you are contrary to this. And those are that I've corrected now. And on top of that, apa wanyora vanzi kuti vanonyora kuzasu kuti uri kusika dissolution of the marriage kuzasu and as per sura wanyora kuti I now respectively request the Chief's Court to proceed with assessing the matter based on the following. Why do you want us to continue assessing this case when you have already made a decision? So that's the way forward. No, I know. Try to understand again. We are not arguing. I'm not arguing. Kukoti kunotaurwa ita consistent nelanguage yaunozwisisa zvakanyanya nekuti unozotsanangura zvakadzama unosenzesa mutauro iwo kana kuita zvechirungu chibva wafamba nechirungu kusvikira pachinogumira uchiexplain because zvinezvi watsanangura ichi nechirungu wabva watsanangura nechirungu waakutadza kuchitsanangura kuti chiri kuti chii nechirungu chacho wataurirwa iwewo kunzi statement yako yekutanga iri kutauridza kuti wanga uchiti uda kubatsirwa zviri respective pazasi wati kubatsirwa kwandaida kuita kwewewo ndiri kutoona kuti hazvitoiti because madhifarensi akaita nemudiwa wangu akadzamisa zvekuti hatigoni kudzokererana basa handikunatsonzwa nechishona saka iwe unozodii pakadaro taura nelanguage imwe usi kutombomhanya because isusu hatisi kumhanya nesotsanangura chivi chaizvo zvauri kuda nelanguage inoti iwewe unatsonzwisa kuti zviripendii nekuti ndikuona kuti uri kuita wanga kutaura kuti legal wanga kuti chii asi udzamu wekuti legality yacho uruzoziva kuti uri kuenda papika ndikuona kuti utoone kururatsika because pekutanga chete munhu aifanira anoziva zviri legal pawakaenda kobata munhu ari mumba mako iwewe ungadai vanga wakaenda kototora mawitness matatu akamira panze pehouse nemakamera achimbomira ndoda kubatsira waitora vanhu vatatu vari kunze kwehouse yako iwewe wopinda munhu wako uzobuda obva abatwa futi nevanhu vari kupi vari kunze kana kudaidzira village rese kuti mune munhu mumba mako uye mutidini ziri kuitika nyaya dzakadaro panapo iwewe wakaita zvinhu zvako uri one and you want the chief kuti agone kupa decision yekuti iwewe uri utsanangura kuti maboga ataura iwewe wakakanganisirwa ari kutadza kuona concrete evidence kutaura kuti wakakanganisirwa pari ndefungidziro toifanira kuadhimita kuti pane pawakaita kuti and solution yawapiwa yekuti une pachivanhu zvinhu zvauinazvo zvisedzidzi ndefungidziro kuchakuta kuti chief reka ndikuende kwedza izvezvezvo ndichadzoka futi kuepisode yechikani ndiri kuona ururamba uchitokorutointerviewa chifi uchidai so takatoendawo kuchikoro chandokwanisa kuita futi maybe to assist you. I'm not going to close this case for now. Ndokuti
hatina zvatinazvo, but I shall continue to pursue nedzimwe nzira kuti tinyase kutsvaga kuona kuti kana paine zvazviri kuitika zvaiitika sei, like issue yemaprintouts kueconomic, nyaya dzakawanda dzatokwanisa kudii yes, we will do that, timboitsvage tione kuti izvozvo ndo zvinokwanisa vachisapota chii ndakunopiwa maprintouts. Kana if you can get them, you get them. Wotipa kana kuti isu tokwanisa kubatsirawo kuti iwe uchitsvaga isu tichimaita sei tichimotsvagawo futi, so that tiite chi Andipo here instruction from here to get those places. Ndio saka ndao. Tati kuti unofanira kubatsirwa why zvinezvi ndo chimwe chinhu chinopa futi evidence kune wairi ava willingness yavo kuti on the day in question waona iwe wane communication yawakaita wakataridza kuti wari willing futi kuti wanogona kuti print out iyeyo ikune zvinotaridza zvakanaka. Wakasataridza kuti wari willing it's part of evidence inokutaura iweyo kuti saka zvinotaura kuti pane zvanga zviri kuitika musi iyoyo kana uchiita analysis zvakadii zvakanaka. And isusu hatoita kana uine court case number nechiiko unopiwa unoenda mapurisa osvika mapurisa wanokupa kuti this case is before the court, we need this evidence so that we prove chii madebts. Yes, I think those are ndikubatsira kuti this is the only way yatokwanisa kuti add flesh and kune zvawakaonewo because zvekutaurirana kudai zvadii that's the only way I can assist you. But kana tisina izvozvi zvimaprintouts aya tisina maphotos tisina chii hatina mawitness hatina chii, it becomes very difficult kuti ndingonomedze munhu kuti yo zvishuwa kuonekwa kana nemukadzi ndikuchitaura izvozvi ndikubhesa pano on what, but at least kana paine pamwe pakanyorwa kunzi makafonana na6 kana pane message yakasendwa na6 ichitaura kuti ndaakusvika ndauya ndaapa window kana ndaacrossa road and things like that, then we are building a case now. Kati kana ndisina anything about nothing, it's just your word against his word. It becomes very difficult on my part because uyanokwanisa kutora it unonditi ndakadai atiti unongopa judgment based on what, and indeed I need to prove beyond reasonable doubt kuti zveshuwa munhu wakamubata, but it's not only through my efforts, it's the combination of your efforts and my efforts, and so that we come up nechinhu chatoti alright ichi chinhu chirapa ichi ichemuchena musi wauya munhu, can you give me evidence kuti akataura sei kana kuine maaudio nechii zvese anditi I get those maprintouts auya here aripo, chaka chauya here chiripo, chaka chauya here chiripo, and then you combine those things, then we get a case. Alright, so how can I get the printout? unopiwa without from here kungoti ndati unopiwa case number apa handisi obva wanyorerwa kuti tikumbirwa kuti we have got this case before our court, and so we need to prove, and if there was any communication between the two people or any relationship between the two people through my conversations, my phone calls, and it. Mapurisa anoenda that so that they obtain the printout which they want. Wozwaenda iwe urega zvakaita kuti awani because ego inoda consent yemuridzi wechii weline. So unonyorwa that up and then you proceed from there. Saka for now ndingoti as long as this is not that evidence hatina chatokwanisa kuti we cannot prove, but as long as kana evidence iyoyo we can then prosecute these people. Thank you.
I'm sorry, Mambo Mutasa. I'm sorry that was tended answer. Ndini ndikupomerwa mhosva yekuti ndakabatwa nemukadzi wayamo. Neurombo kuti pekutanga dara rinondipa mukana wekutaura. Ichokwadi kuti kana mavidhios akabuda vanopiwa mukana wekutaura. Asi nhasi uno ndauya ndiri hangu pane zvaitwa apa. Chekutanga chandoda nditaura ndechekuti murume uyu atadza kubudisa umbowe kuti nechokwadi akandibata nemukadzi wake. Ndo chokwadi chaicho. Kana sikitaura kunyora chaicho. Zvinova zvazvakamirwa nedare rino rese. Murume uyu arikupomera mhosva uyu atadza kubudisa umbowe kuti akandibata nemukadzi wake. Ndo chokwadi. Achibva azonyepa futi. Mambo Mutasa, you are a learned person. Mune degree imi ratakapembera paAfrican University. Hakuna DNA inotadza kubuda pahembe. It means kuti DNA yakabuda negative. Murume arunyepa DNA tora hembe dzangu izvozvi tora hembe dzangu dzirapa mumupe ndakukumbura hembe dzangu mumupe uyu murume sorry dare mumupe moto DNA haibudi here sorry badare ndanda nditaure pamusoro yevadare sorry ndipewa mukana wekutaura ndosaka ndakumbira nguva yekuti nditaure nekuti hanapiwa nguva yekutaura kwekutanga mupe iyi hembe dzangu mono DNA haibudi here uyu saka ndikumbira dare murume ari kunyepa zvanzi DNA uko yakanzi zvanzi hatigoni kutora hembe sorry ndakuma mukana kutaura bara ndadzikisa shuga ndikumbira dare raMambo Mutasa ndikumbira dare raMambo Mutasa ndikumbira dare raMambo Mutasa kuti ndibvise hembe dzangu mopa mupurisa anoenda nadzo mono DNA haibudi here apa pahembe anonyeba uyu nyaya yangu yandinayo ndeyekuti ndakasviba muno Mutasa pamusana pemurume uyu panyaya yakuti ndakabatwa nemudzimai wake nhasi una kutadza kubudisa umbowo saka nyaya ndakumbira kuna Mambo Mutasa pati zvino ndeyekuti ichokwadi here kuti atadza kubudisa umbowo kuti akandibata nemukadzi wake. Murume uyu atadza akanyaza kugadzira hembe zvinokubata inewe wakutonasa wadi wapona yaenda ifunga every day neyangunono kuti DNA inoda the comparison part. Yes, there is no way you can have a DNA yehembe dzavina dzidzi isina comparison yetoothbrush kana hembe haugonobuda neDNA inongobuda pane comparison handii. Saka kana iwo hembe dzivinadzo zveshuwa hauna kuenda kuDNA anoenda DNA because kana ukaenda kuDNA unofanira kuva nehembe dzake akatopfeka dzinokompeiwa kuti zviri apa ndizvo here unonomba wakangwara sereke iwo ndiwe mwezuzi akatozvigarira kuti ndikubatsire haubudisi DNA saka kuti unodiwa baba DNA yavo pawakaenda nesheti iwe ati wanga uri kucompare against what? Let me answer. Ndofunga makanganisa kuningwa. Andina kuti DNA yakaitwa. Vakati hatikwanisi kuita DNA yemunhu nehembe. Because kuti patorwe DNA, the person should be there. Aiwa, izvazotobatsira. Tiri kuti iwewe wakakutaura zviri correct. It's very correct. Kuti havakwanisi kuita DNA yebody nematerial. And asi DNA yematerial to material inoita waida imwe hembe yake kana bhutsu yake yekuti izvozvo
zvinokwanisa chizi zviri true zochikompea kuzi pane masimilarities here pane madifference here nechi asi iwo zvawakaita manje wakangoenda nacho ka but hauna wakati isusu tatungoona ino uchitenderera zvichasei uchitaura patatuuza kuti hakuna kwauri kuenda because wanga usina chinhu chekukompea nechiriyo saka now that mambo wacho wada kubvisa hembe yako yawo kuti wakupe manje waane zvinhu too much zvekunokompea kukompea manje. Thank you. I think maona kuti pa list ya companies andakaenda pane ma phone numbers. You can call them. Companies. No, for verification. Why? What answer? You just give an example. Unopa example. Tulikuda kuya nezvakati zvinoitwa here. Ndozvandingovha. Utaurira shamwa. Zvinoitwa tifoni. Tukutaura zvinoitwa pakuti DNA kuzabuni. You get unoziva DNA inokwanisa kushandisa bvudzi kana tukubura DNA asi bvudzi rangu rikatorwa iri handisi rinokona kutorwa futi ramukoma wangu handisi obva waiswa zviri true ndizvo zvakakombera sinozanika kuti handisi zvikatooneka kuti zvasiyana handizvo ndise mapuraizi zvati kutora kuhembe idzi handisi hembe yawinayo nehembe yake zvinofanira kubudisa zvinhu zvakadii zvakafanana ndinokuratidza kuti hembe ndedzake ndozvandikuti handizvo atiti ma-DNA ehembe kwese kwandakaenda. You are telling me kuti nditora hembe yangu neyandinayo vachiti atiti ma-DNA ehembe yacho. No, it's okay. It's not. All right. It's okay. It's okay. We are trying to assist you. To fight a way forward. But you want us to generalize everything. As there is a scientific way of getting Shatuda. And Shatuda to eat a wood, but one is already to conclude this thing. But we don't deny mode. We can't assist you because and because we need to phone makamba nini what need to provide you only don't get phone and them phone you don't be so rude don't be so ignorant kanori calculative ukazwa umwe kwata you take advantage of statement yatavanwa munhu wako uyaorujakarana nemukadzi wako ataura kuti torai kana hembe yangu pawaifanira kusimuka wakusimuka after uyataura waifanira kutaura kuti tichakamire ndikutenda kuti atari zvichua anga asikaiti rudo nemudzimai wangu next step yataakuda chakamire ndaakukumbira kuti uyu nemudzimai mafoni avo ese mutorwa kana mutorwa nemapurisa kana chi mobva maenda kuekoneti muri 3 mobva matienda kuti musuwa waita izvi musuwa unoziva iweyo kobva paenda kobuda information yako uri kutaura nemukadzi ari kutaura neuyo because ataridza muno kuti hazvidi hasi kuzviziva titi saka anofanira kubvuma kuti musimuke muri watatu muende kuekoneti ndio calculative inokubuda kuti uzive kuti iwe uri kuita nharo kuti kuda kufundisa chipi uri kuona ndio saka wakunesa kuti utaura kuti kuda kufundisa chipi ufucha wagona kudzidzisa instead yekuti uyu munhu wako zvaakutaura ndogona kubata nazvo bo zvinobuda mukanwa memunhu ndo zvakaoma that's why we got one spokesperson kutaura akufunga kungotaura atobeta chatiri kukudzwa zvine zvirequesta kuna chief ngatoende ade kutora statement yemusi wamakaita issue yenyu then you will see evidence haitombokutemedzi musoro zvese zvauri kuita musi wa 21 April ndio watakati manhero vanhu communicate musi wacheyo chamari ngatendi kwekukineti zvopera but in 3 hours urudawo lekuchina chifu anonga mukomana wengaende nevanhu vaka chienda hivi